Vambisai vana munhu wenye asimuka muhavasimuka murambe makagara. Right, piresa buntinzwe. Pamusoro chakadini. Ndikumbiro mbomira mchacho kusho mabhenji da. Aine mbiri mchacho. Ndikumbiro kana chekutaurisa ichi. Ya. Right, pirate is the name. Pamusoro chakadini. Yedu yakasara shonja yakapera ndeyechimina vakuchemana. Saka ndakadzina vachangamire migone kuuya nemunhu achikupomerwa mukati menyaya. Saka ndauya navo vese vachagotinisawo mukati mokutsvagudzo kwandaita. Ndauya navo uchangamire. Right, wainzi wakamsikana. Nyaya yako yakatongwa svondo rakapera pasiri. Tichiedza kubvunza kuti vanhu vawakarara navo ndiani. Titaurire. Regai titangire. Ine runyere kubiro kwabuda nyaya yakabuda mukati medunhu ramunotungamirira. Ichibuda ichinzi anewo hukama akaitisa mimba asi vemumba vari kunyara kuti vataure nyaya iyi. Pataiongorora last week pakabuda musikana uyu akazobudisa kuti pana mukomana mumwe chete ndiaizikanwa kuti aramba mimba. Auya muno makazodoma mukomana wechipiri achimukomana muridzi wemimba ndinhingi. Tikati kose ari kumba kana varidzi vemimba varipo nokuti pakanga pane chimina chataifungidzira kuti chiripo semabudiro ayaiita. Handizvozvo. Saka ndikutarisa kuti nhasi tikati kana ari kuti mukomana nhingi ngaauye kudari. Handizvozvo. Ndo wamauya naye. Makaditi sekuru wechinyika. Takati uyai nemukomana. Nokuti sekuru ndakabvunza naso nongoramba unotandizviziva. Iyepe. Ndizvozvo. Endai ndinoda mukomana wauri kuti ndiye muridzi wemimba. Wazvinzwa? Andokwati mukomana wakwanza kwani? Kai? Kajevu. Ndo wawakutaura izvozvo. Umwe wacho anonzani? Wakati pamusoro chakadini. Yedu ndikuona kuti kutendera wainopera paifambisa takambonzi ukwavhanga. Ukwavhanga yes. Ndokunzi nachitapiwa kajefu. Ukwavhanga wena. Aiwa nakuuya. Ora sekuru varipo? Sekuru womunhu varipo? Sekuru vacho ndauya navo. Mauya navo. Makaiongorora kusvika papi? Tichangire ipapo. Right, mukutaura pakazouya mukomana ari apa achidarika nopamba zvakanzi achiri kundishamisa zvekuti ndakashedzwa naPhilip Mutumba. Akati iwe uri kudzipamirira apa zvopako zvako iwo basi pamira apa ndopasi kuwako. Kuti saka zvinoiwe chinzwa kamukomana nyaya yedu iri kudare kugara chimina ichi hatigone kuti tichashedzwa kuti taure tiri pano. Chingoregai tingozvitaura tiri pamwe chete. Kana dai riri guhwa ringobuda tiri pamwe chete patiri kuenda ikoko. Kureva kuti vanhu ava ndauya navo vese vari vaviri. Akataurirwa ndiye Philip Mutumba ndiye ndokuziva kwamusoro. Regai tikupe mukana. Yakanaka. Nokuti handiti kana munhu ache auda kuita witness zvakanaka. Hatiri unhu anozodzamba-dzamba. Tinoda kuti ane mazvo. Maita sabo. Ndinokumbira kuti mawitness auye pamberi. Uyai. Amutumba.
totanga newe mukomana uyapo. Kwidza izvo. Pamusoro dada. Inini ndakasangana naMtumba. Akanditi wewe takanzwa wakatongo kwasabvusendeza. Wakabvuma kuti mimba ina ropa ndeyako. Asi mimba yaisi yako. Wakadzvinyirirwa isitokwanisa kukumirira. Muridzi wemimba ngaapfunde. Iwo wakatongwa zvako ukabvuma kuti mimba ndeyako uchangotenderana nazvo kuti uchabhadhara 2000 kana wakohwa, asi iwo wakadzvinyirirwa isitokwanisa kukumirira mimba yaisi yako. Iwe unonzani? Terence Chitako. Mumwe mukomana uyu womusikana uyu futi ndizvo zvozvo. Baba ndingakutoitanga mire kuti mumwe asi ndokutaura. Aiwa awe chitatu Ega ndinoda kumbobvunza mukomana. Wakatongwa kupi iwewe? Uyo aitaura kuti wewe wakatongwa aizvitora kupi? taurisa. Ipapo ndipakatondinetsa kuti ari kuti ndakatongwa. Akazviona because aiti takatongwa. Aya naoshedzerwa dare tangoenda nogara mubaba taura murumba masabhuru ndiri inini nabereki vangu nafunde nemadzimai avo nababa wemwana namadzimai emwana. Mukomana wacho ari kutaura kuti ndiye Mtumba ari ku ende pasi sabuke ende paseri. Makatombogariswa pasi iriyo ninyaya Tinambogara arega Mtumba Amtumba uyu. Taurisa. Mtu wakashedzwe watu munhu aiti wakashedzwa. Iwo wakashedzwe ini pane kakutaurike kakaita nenyaya yemini. kushedzwa kudara handina. Makataura asi pane kakutaurirana here kwamakaita? Hapana kana patikambogara pasi tichitaura naye kuti ndiri muridzi wemimba. Asi uno muzero. Aiwa. Opango chitinda katongwa ndangachizama kuexplaina kuti vari kuti inini ndakashedzwa ndakatongwa asi zvisirizo zvake. Zvaita zvakanaka vaMutumba varipo. Amutumba. Pamusoro Chokutanga Mutumba munomuziva here mukomana? uyu ba Munomuziva ari ani? mugarisani wangu. Mugarisani wenyu. Ndinofunga zvaanga achitaura mugarisani wenyu makateerera. Saka Pamusoro chakadini inini nemukomana takasangana iri nyaya dzemuvillage. Ndokubva ndaedza kumubvunza kuti nai takanzwa kuti wakatongwa iwe watongwa iwewe nyaya iyi yandakamira sei. Ndokubva ndisanangurira zvakandisanangurira zvakafanana tsanangurai zvaakakutsanangurirai. akati ine kutongwa handinai. Iwe nyaya iri kungotaurwa chinzi iwe hausiri iwe wazotongwa ende wagara waenda kwasabhuku wakagarwa naye pasi ukataurwa naye iye ndobva aramba. Akati aramba kudaro zvishuwa takabva tapesana ubva ipapo iye achienda kwaenda ndaenda kwandaendawo zvapera zvakadaro. Mazvitora kupi? Yanga iri nyaya yekunzwa. Mandinzwa mubvunzo wandabvunza. Kunzwa pano paunenge wazvitora haunzwe pasina pauri kuzvitora. Pamusoro changandiri noita zvakanaka. Inini munoziva zvinoitika muvillage mumavillages kana tigere unogona kunzwa izvi wonzwa izvi paunobvunzwa unodi yako. Mandinzwa zvandabvunza zvandataura. Makanzwa nzeve dzinoshandiswa kunzwa zvinotaurwa nemunhu hadzigone kushandiswa pasina kutaura. Pakanyararwa pese munhu anongopfuura, asi pakawana kana simbi inoti ngongongo munhu nzeve dzinobva dzanzwa. Dzenyu dzakanzwa munhu achitaura. Ndio vatiri kuti ndiani munhu wamakanzwa.
azoita kuti muende kotaurirawo. Makuwa chani. Amtumba. Taura ngati kubvunza manje. Akubvunza. Mukomana achigara pachitaura kapawo. Ati ndakanzi wakatongwa mukachajwa muri ku 3000. Mambo muzvadira. Ndamunzwa. Makanga mazuwana ku. Iye 3000 kana 2000 yakachitaura. Aisi yakataura pano. Asi kuti kumubvunza pangu akunini mari mukati kana kuti akatongwa achinzi kudii. Anga ari makuwa ende mubvunzawo kuti nayo kunda ndonyaya yakadai so iwe uiziwo here. Makamboenda kukoti amejastri. Amusati. Yeye kuti ndakanzwa munogona kuenda kujeri naye. Zvinoda. Kana manga musati mazizeva mazuziwa nhasi. Mtumba. Atembo. Mudimi atembo. Muda kutaura kuri kutaura musati. Tenda mkuru wangu. Zvazvinoita kana tiri mumabhawa. Ndimanga tanga ene mkuru. Kune mumwe. Nokuti muri kuona mwana uyu. Nyaya yekutane zvaye chimina munoma chimina chawanda. Ende isati ngasenya dzakadai zvingovharirwa. Kune zvakawanda zvinokonzerwa nechimina kutsanaya kwemvura, nzara, kwasanaya mvura nzara yatobata. Handiti? Kune zvakawanda zviratidzo zvakawanda. Saka imi mukumira mega muti Jimmy mega yakana kuno mumwe munhu akuzitaura munharaunda anoziva muri zvemimba kuti ndai asekuru vawo iva ndiani akaisa mimba mwana. Pamusoro changu. Inini panyaya yemimba yandinochandisa. Apacha munoziva. Alright, atiri kukwanzira mubvunzo. Asi ndada mbudzokera kwavari zvishoma. Imimi nhasi ndimakonzeresa kuti pataurirwe nyaya iyi. Tiri kuti isusu tikati handei kuna sekuru vai kumadN imi munofanira kunge muchitodhoneta mari yekuti tichiwana chokwadi chinoita kuti murume uyo ari kupomerwa achenewo. Kana abatwa nomhosva imi muzodzorerwa mari dzenyu. Nokuti muri kutanga zvinhu zvinoita kuti musha utadze kugara zvakanaka. Pamusoro kutaura kwenyu handikuranga. Asi ndingataura ndichiti chakaunza kuno kunyaya ndichinoita kuti kana vachienda kumadream tester naye ndiye munhu ane umbo hwakakwana. Tiri kuti isusu imimi nyaya yataisarama nevanga vasingaizivi kana uyu mukomana wayo anga asingaizivi imimi ndobva maitaura hamene kuti manga maitora papi. Saka tikuti nhasi kuti uyu mukomana achenewo kuti anzi achena anotocheneswa nemi nokuti imi ndimi makatanga nyaya yekuti uyu asvibe. Zvokuti dai imimi makaramba makanyarara dai izvi zvatitaura nhasi pasina. Asi nokuda kwokuti imimi makataura zvabuda nhasi kuti uyu ano zvaakaita nomuzukuru wake. Saka tiri kuti uyu achenewo imi munofanira kunge muchibatsirana muri vaviri naiye aidziso hafu muchibvisa hafu. Kana azobatwa nemhosva zvakureva kuti imi munodzorerwa mari yenyu nokuti muri munhu anenge achitaura chokwadi.
vane point yavataura hanzi vanenge vachiendera kuchi madheni ndovanoziva that means munhu vari kumuziva but mapuresera atiko aita manje havagoni kuibvuma. Ndiri kupindudza kuti nharaunda vanhu vari kuziva chichakaitika vakuchiziva. Taura zvinhu zvakuna tada kuipedza nekuti hatina kubatika. Kumbiro changu chikuti kuzuva ranhasi ndine rumbo ruchakuti wandakakubata maererano nevanhu vakufamba nenhau. Dai nhasi ndiri ndini ndakauya kunomangara kuti ndarine zvakati zvatikakubva kwangu. Vakomana vanedzi vakuzoona papi yetinimudzi wamwandakanyara. Ndosaka tavadaidza kudaro maita basa. Ndosaka Sabhuku ati ndandatoti havana nyaya. Handizvozvo Sabhuku akati aiwa ava ndo vane chi vane nyaya. Saka ini ndo nyaya kungofamba nayo. Taura kuti ndinofungiza kuti kauvaruka dare ndikanyatsoona bata kana kuti safa vachisafira nhau dzavakataura sidza rokuvanza munhu ndokuti zvinhu zvake zvinozofamba nekuti dare rikatova kuti baba ava vaite hafu vasune mukomana uyo ivo vachivanza makuhwa vari kunzwa vanhu vakatovaudza nyaya pakumashure ndona sekunge zvinogona kutora nguva asi ivava vachisafira nyaya yacho iyoyo ndokuti iseda vachaburitsa vakavaudza kana kuti vachangota kuudza dare kuti zvakabva nyaya inofamba. Uyu mukomana ndatomuziva nhasi munhu wataida mwana wakavhana uyu ari kutongopindawo kuti atibatsa nyaya yedu ifambe musha asi chapupu chihombe nditemba asi temba wari kunzvingisa kuti nyaya ndekumachi ndeyemakuhwa asi munhu womurume kana akuita makuhwa pane pakaipa pakatoipa anokonzeresa nai iwe sumuka zvako mukomana handifungoti une nyaya ini ndiri kuti mukomana uyo haana nyaya taurai baba imi ndimani andichenesi tenda kumadn test nyaiye inobvisa hafu yehafu ukakukirya nyaya iyoyo ineni ikule muvhileji vanhu vese pabhwa tinongodzikoni pakatora chimbomirai vanhu vagare anesandakaita nai uyu mukova zvangu handimboiti zvisina basi but akafamba aitaurana kuti awira zvomuwava ngakuti vanhu munongozwa mugarisana mumabhawa mupi unongochimwana zvorawa ndinonzwisa shungu dziri baba dzikamai ndosaka mauya kudai handizvozvo manzwa aseko dzikamai ini ndakaita chakaipa ndakaona chabuda ndogona kuti ahasha nokuti ndakaita ahasha ndozoti vandokova vatsimbirira saka ine 2 ways handida kukubvisai ndatini nhasi munodzokera kumba handida kukubvisai munyaya nokuti handisi ndataura nyaya yakakuna mambo saka pari zvino ndimi njiri yangu iri pamutanda ava ngavazviziva ndasauzoni ndimi sekuru orai sekuru uye anofanwa kuchenesai kasi ndiri kutoona kuti anonzvenga kuti ini ndakuda kumubatira makohwa emunhu womurume ekukonzeresa nokuti andikuziva nechekuti imi ndimuridzi mumba uye abva azviramba hani mazoona kuti azviramba saka ndinoda kuti makohwa acho tembo mune imwe nyaya iri kunoputika hanzi amugare zvakanaka nevanhu hanzi makanwa munotukirira nezvakapfekerwa hembe nanaamai nanababa vedu kasi pese nyaya yakapita endai kundikudzai murango wenyu endai kundikupei murango wenyu wokuti mangwana musakonzeresa nokuti kana muchiziva munhu akarisa mimba uyu kana vari asekuru hazvishuwa vanongedzerei nokuti ndakuti kuchajai mombe dzakawanda kupfuura zvamunofungidza ndisunge muromo uyu unodya sauti neshuga kuti sataurisa handi mabvumo kuti makohwa ndizvozvo ndine urombo mukuru nyaya dzinotaurika patati mire kufirefeta nokuti ndozvazvaiti moza kana yaida iso inenge yakaipa ndofunga munoziva chinonzi chimina kai ndochiziva zvisingaiti munochiziva kwanoinyadzisa kudaro kana usina rumwe mutori yotsvaga mwana okupa koivhumwa kwete mwana wavatotenga kuti achitaure nyaya papii ada kuti asei
Unaona makusena asana kwa mafua. Iwe chuya kune iwewe ndakuti saina wakaenda kuchikoro unozviziva because kana wakuvhuma kuda kuverenga zvese unenge wakaenda kuchikoro ini ndikupa mhosva yemakuwa wangoda kuona mhosva yake ndeyemakuwa muverengese pakazi mhosva yake ndeyemakuwa ndokuisa mombe nhatu nyaya yoziziva unoziziva here toda munhu anoita zvakanaka usati shure toda kuti uite unhu hwakanaka sabhuku ane nyaya yekakwenyu anotukirira ende havasiri vakataura kuti tinoda kuti tirambe tine unhu humwe chete wona wezvinozvi panyaya yemimba uyu mudhara uyu shuwa anga adaro kumuzukuru wacho kana akadaro chitipaka chapopo watadza kuchipaka unoda mombe ngani 2 kana 3 taura ati vanhu vakawanda vatoda kutonga muisirei mombe nembudzi muisirei mombe nembudzi ende unosunga muromo wako tembo hazvina basa ndakutonga ndini hama yako toda munhu ane unhu muisirei wakataura after inini ndokurowa dzimwe ukada kukomenda after inini ndokurowa dzimwe saka zviri kwauri kana uchida taura ndikuwedzere nokuti kumba kwako ndokutera uri mambo kai nyepe hause umambo uiri kana utatu kuno Mashona Central Kandeya Mutumba Bushu kwese uri mambo mazvita sumukai muisire 3 months ene unogara zvakanaka nevamwe ivo